Mwari wa masimba, itai happiness, itai marriage, itai zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Handitika pray. Ratidza kuna Mwari kuti unogona uye chikumbira Mwari kuti batai neni. You see, that is what we do. You pray. I've asked you that I will pray to God. Kuti pamira rangu ira hapana chiripo, I want God to show your power. This is what you do. You pray to God. You see, now God has showed himself, and wabva wawinza shiri anga isipo nguva yese wanga uchitarisa mirai pambasina this bed. Mwari wabva waiwinza. So this is what you do in life. Happy Easter, guys. I hope you are doing well. Kufa kwa Jesu nekumuka kwa Jesu kunoreva simba. Ndika learn to command things to happen. Jesu wakatipa simba racho iroro. We are no longer strangers or aliens. We are members of God's household from now. Ephesians 2 verse 19. Anditika atisisiri vapfuri kana vatorwa. Ndauti udzidze kuziva kuti une simba. See, mwandifonera kati prophet zokeredza aya nakuona mushi. You see, I want you to look on the mirror there. When you have power, you command things. There you will see something that is coming. So mirror on the mirror there. Yeah. You have the power now. Wherever you are, you see on my viewing mirror that there is nothing. Right. You learn to say in your life when there is nothing, and then you pray. Anditika? Unamata kuti Mwari, I want something to happen in my life. Even pasina chin. You have to demonstrate power. Learn to demonstrate power in your life. Okay? I will pray, and God will bring a bed on the mirror there. Ndikadzidza kuti kana pasina mari kana pasina chiwo kuti Mwari ndauti mari uye. Mari ngaiuye muupenyu hwako, chinhu chisipo ngachinamatirwe. Dzidza kunamata. You see, I'm parked here at where I'm parking. Now if I want to pray, on a mirror angle, the mirror that you are seeing there, where I'm pointing my finger there, right? If there is not anything in your life, you pray and say, Mwari, bring money. Mara ipo. Pamira pangu ipapo, just look. There is nothing there on my mirror. You pray to say, God, bring money, bring this, bring happiness. Zinotonamatirwa zino zisipo kuti zvuye. You have to pray in the name of Jesus. Whatever that is not there in your life, you pray. This is how we demonstrate power. We are Christians. We are not just aimed like nobody. Tiri vanhu vaMwari vane simba kwamuri ikoko kudzidza kuti chinhu chisipo chinotaurwa kuti chiwepo. Kana pasina happiness inotaurwa kuti iwepo. Like now on my mirror there is nothing. I can say, God, may you show your power that on my mirror there you see something coming there. Unditika? Life yako ndikuziva kuti hauna mara, hauna chi, but unotorongedza zvinhu zvisipo iwewe. Dzidza kurongedza kuti Mwari ndiri kurongedza ichi nechichi. Kana life yako isina imba, unorongedza. Anditika? So we pray in the name of Jesus. Tichikumbira power kuti Mwari chakati ngachiwepo chisipo. Chisipo ngachiwepo. That's how we go about in this life. You don't just keep silent and keep quiet. Nasodombo kunamatira kuti zvisipo. I've given you example. But I want you to look at my mirror there. Hapana chini papa mirror rangu ipapo hapo. This is me here. I'm seeing Rinda Mapako, Viora and Beauty. I'm seeing you all. Right. Learn to command things to happen. Learn to command things to happen. Anditika? Zvinhu ngazviitike in life. The way yekuti Mwari ndiro chakati kuti chiwe pandiri, ndiro chakati kuti chigosvikawo pa life yangu. Zvinhu ngazviitike in that way. Zvinonamatirwa kuti Mwari, show yourself. Anditika? Chinhu chisipo chinotonzi Mwari ngachiwepo. Mwari ndodawo mari, urambe wakanyarara. If iri mbereko untaura pantanga pasina chinhu, pasi rino rakanga risina chinhu, but ndo kubva Mwari watanga kucreator. Anditika vachicreator this and this. You see, I'm praying now kuti Mwari, I want a bed on my mirror there. Anditika Mwari tai kuti pamira rangu ipapo apa amene kwa inobva chero shiri ndoda ngoti ibhuruke iwe kumira rangu iroro.
So let you nda kuti uchinamatirawo chino chisipo. I'm giving this mirror as an example. Anditega chino chisipo, I want you to pray for anything chisipo kuti Mwari ngachiwepo. I'm praying kuti God on the mirror. So I want to give you how you use the power of God. Anditega wherever you are, nduguza kuti hauna mari, hauna chi, hauna in this and this, but ndinoda kuti tinamate. Anditega tichikumbira kuti Mwari chino chisipo ngachiwepo pamusoro po upenyu wangu. Pana panapiwa offering munhu ari kunzwawo vhangeri avandipa offering ari panapa. So let us pray wherever you are. We pray for the power of God. Anditega, you see my mirror there is nothing on my mirror. Anditega, let us pray for the power of God. Kuti zviratidzika, I know there is something that you need. Ndakupa example of my mirror, like kuti panenge pasina chinhu in your life yako, and then you need to pray kuti chinhu chacho chokuda chiwepo. Ngawe mari, ngawe mota, ngawe marriage, inotonamatirwa kuti marriage ngaiwepo nezita raJesu. Chakati ngachiwepo nezita raJesu. Anditika chinonamatirwa uchikumbira kuna Mwari kuti Mwari ndodawo mota, ndodawo imba, ndodawo marriage yangu, ndodawo basa rangu, ndoda kuwedzerwa mari and everything that you need. Anditika zvinonamatirwa nemuzita raMwari, zvichikumbirirwa nemuzita raJehovha. Inda kutaura kuti mira yangu haina chiripo, nokugona kuti Mwari chimboitai kuti nyasha dzenyu dzionekwe now, simba renyu riratidzike now. Hatina kungosvika panapa panyika kuti tigosekwa kana kuti tigotambudzika. Kumuka kwaJesu wakamutswa nesimba, kureva kuti bhodhi yaJesu yakatombosara isisina simba, isina upenyu, asi kwakazouya mweya ukazviratidza kuti Jesu anokwanisa kumutswa kubva kuwakafa. So this is how we go about it in this life. Anditika tinonamatira chinhu chisipo kuti chiwepo. Pray for things that is not there to be there. Namatira zvinhu zvanga zvisipo in your life kuti zviwepo. I want you to pray very much hard, uchinamata zvine simba, uchikumbira kuti Mwari ndibatsire iwe. I know there is something. Body ya Jesu yakatombosara isisina mweya, vanhu vachifungidzira kuti atofa, asi ikazofemerwa mweya, mweya ukazowapo, body ya Jesu ikazomuka zvekare, iye Jesu Kristo wedu akaropafadza mushure mekunge amuka kubva kuwakafa. Saka now ndoda kuti timbonamata newe kwauri ikoko, ndichikutaurira uchionawo simba raMwari. Let us pray. Iti Mwari zvinhu zvisipo ndoda kuti zviwepo. Mwari zviratidzei kuzvinhu zvisipo in my life. Zvinhu zvisipo ngazviwepo Mwari. Zvinhu zvisipo ndoda kuti muzviratidze Jehovha. Zvinhu zvisiri mu life yangu ndoda kuti zviwe pandiri. Ndodawo motokari, ndodawo imba, ndodawo kurorwa zvakanaka, ndodawo kugara zvakanaka, ndodawo marriage yangu kuti iendeke. Happiness haipo mu life yangu. Ndoda kunamatira happiness kuti iwepo nemuzita renyu Jehovha. Nditumire iwo happiness kuti iwanikwe pa life yangu. Nditumire iwo happiness muzita renyu Mwana Komana Mweya Mutsvene. Tumirai happiness kuti iwepo nemuzita renyu Ishe Mwari wamasimba Mweya Mutsvene. Tumirai happiness kuti iwepo pa life yangu. Happiness ngaiwepo Jehovha Mwari wamasimba. Itai happiness, itai marriage, itai zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Anditika pray. Zviratidza kuna Mwari kuti unogona, uye chikumbira Mwari kuti batai neni. You see, that is what we do. You pray. I've asked you that I will pray to God. Kuti pamira rangu ira hapana chiripo, I want God to show your power. This is what you do. You pray to God. You see now God has showed himself, and wabva wawinza shiri yanga isipo nguva yese wanga uchitarisa mira pampasina this bed. Mwari wabva waiwinza. So this is what you do in life. You should learn to command things. Zvinhu zvisipo zvinonamatirwa kuti zviwepo. Wachiona ndichinamata newe ndichiti Mwari ndoda kukumbira kuti Mwari muite munana pamira apa panga pasina shiri, ndikati Mwari shiri ngaiuye. This is the bed that you are seeing now. I have prayed to God. So we are no longer, Ephesians chapter 2 verse 19, we are no longer strangers. Wapanzwisisaka? Yes. But now we are members of God's household. So chino chisipo chinonamatirwa, as you have seen, ndichitanga kunamata pana pa Mwari wedu ndiwe mindiro wanopindura ipapo. Ndanga chikuratidza mira yangu yemota. I am in this car here.
I'm in this car, I was praying in chikuradza kuti pamira apa panga pasina chinhu. Now there is something. This is what you need to do when you pray to God. You should ask God to give you answers. Ipapo wapanzwisisa. Hatinamate Mwari wakafa isu, tinonamata Mwari mpenyu, Mwari anouya there and there. Look, this is the answer that I was asking God. Panga pasina this bad. I prayed to God, kuti Mwari, show yourself. So this is what you need to do in this life. Chino chisipo chinonamatwa kuti chiwepo. Wapanzwisisa. Chino chisipo chinonamatwa kuti chiwanikwe in your life. Don't just be like a powerless. No. Go Jesu wakamuka kubva kuwakafa. Body ya Jesu yakanga isina zvinhu. Wazinzwisisa. This is what we do. This is the mirror that I was telling you. Could look at the mirror. There is nothing. The moment that you pray, the Holy Spirit wanobva wakunzwa. Ubva watowinza minduro yako ipapo there and there. This is the answer that I was praying. Kutadzisa yokuti Mwari wabva wakupa mindiro yako ipapo. Chii chinokutadzisa kuti Mwari wabva wakupa answer yako ipapo. It's because you don't believe. Unofanirwa kunamata uchibva wanamata kuti Mwari wazviratidze. God bless you. Dzidza kunamatira chinhu chisipo. Handitika chinonamatirwa mindiro ichibva yatoya ipapo. Kwete mangwana. I was praying to say, God, show me. I want the answers right now. This is what you should do in life. Zidza kunamatira chinhu chisipo kuti chiwepo, zvinotanga zvisipo. Wapanzwisaka, even if I'm to chase this bird to go away, ndinoinamatira futi kuti Mwari bring that bird back. Wapanzwisisa. This is the answer. There was nothing there while I was praying, and while I first prayed there was nothing on the mirror there. Ndakunamatira kuti ndakuudza kuti uone kuti chino chisipo, handitika zvinhu hazvitange zviripo, zvinotonamatirwa kuti zviwepo. Wapanzwisisa. So I was giving you example with the car that I am here, kuti you can pray. Pastorina kana Shiri apa, Mwari wanotonamata kuti the bed iwepo. Let me chase the bed now kuti ichiende ndinamatire futi. You see, this is what the power of God will do to you. Hatisisiri wapfuri mumambo wa Mwari, asi tatowa isu weushe wa Jehovah, tamuimba ya Mwari. Anzi hatisisiri mastranger. Ephesians chapter 2 verse 19. Mune simba rekurayira zvinhu. Dzidzai kurayira zvinhu zvisipo. Handitika, learn to command things to happen. Simba racho riri mauri. Kumuka kwa Jesu kunoreva kuti iwe wakapiwa simba. Handitika, taurira Mwari kuti time nana. Dzidza kurayira zvinhu zvisipo. Handitika, Mwari wakukomborera in the name of Jesus. Mwari wakuitirewo zvakanaka. Handitika, bye bye.